Guys, how many of you relate pataikura papa guys? Akabeto zvikusikazo zvokuti waipinda muklasi nekagirasi guys, unoika glasi kako tichiisa chigirasi chacho nepasi pemayunifomu evamwe vasikana tichida kuona mabhurugwa evamwe vasikana. Guys, kukura uko tiri vana vadiki timbozowo musikazi wamakaitawo muchikura kuti maita nezvei. Taitowana kuti ndachigirasi kudaiso naticha mai mwana tena nechigirasi toisa pasi pedhingikira ticha kudaiso mai mwana woona bhurugwa reblack kana bhurugwa rewaiti kana bhurugwa remeruni wofa nokuseka mai mwana. Musikazi waiti chikura ndikazombofunga rimwe gore pandakapinda muwardrobe mai mwana ndatevera musikana aishanda mumba kwedu aibetsera mumba kwedu basa ndobva ndamutevera boyfriend ndake aigara padhuze ndobva ndasvikopinda muwardrobe. Ndapinda muwardrobe mai mwana lula yese yakaitwa ndiri muwardrobe ndakavhura chiwindo chikona chewardrobe ndichidongorera mai mwana musikana mumba kwedu achichema achirikitwa pa mai mwana asi kwamuri kamanini man'une naFirimonika chegore riya guys andichikama ini kuita mwana uku kwakaoma musingazokanga nekufamba tichikotanzana machinga murodhi tichidya aiwa imbotodzaiwo guys zvamakaita muchikura timbozwawo kuti makaitei muchikura.